Pabhodha pacho kuramba pakavharwa shamwari. Mabhazi izvozvo arumbopfuura zvekumhanya. Bhazi rangu rakasomirapo sinzi kuswera nezuro. Dai ndakatosvika zuro manheru. Zvinhu zvacho aizvozvi mawani mapurisa acharitonetsa. Mabhodha acharitonzi ada kuvharwa. Banana kusuwa kanicho. Kundinyepera. Wanga wakaguta kuzi utadza kana mbondifonerawo. Murume wako. Kana saka wadiongororwa nini kana anga asina diri. Icho chakutaka uyemba. Chinozoti vhilivhisa icho. Sure. Kana nini. Apaona mafitiro acho atakaita shamwari. But unoona chi fotero wakufana uribvisa. Fotero wakufana uribvisa waisaka nainini. Mazuva ndombo yomboiso inini ndombozvionawo ndiri mumadziro. Sasadaro iwe. Ona se. Andikuona nanguwaka. Sachiita zveti ungondinamatiro. Ndada kusuwa shamwari. Dai ndakasvika nezuro. Icho. Iwe murume wako. Iwe wakatarwa rini mangwana? Akambofona chiti ndikuya mangwana. Ade akangurenga. Chiwe kane handa kutozwa kuda icho. Icho chiwe changu iwe usara mbori kure kana. Chiwe kane baby. Yes, ndatanga kuvhara dozi. Ya. Kuna kwakanaka handinyepi. Amunoona zvanandiri kutaura mailizi. Kuti bhedha yenyu wakanaka mudhara. Matosvikiranawo nechirongwa chemubhedha ichi. Madhamu ndandiri kutaura nyaya yemubhedha navo vari kuti vada kutitengesera mubhedha. Saka ndandiri kuvataurira ndichiti mubhedha manje wazoita second hand manje. $50 madha handifungi kuti ingabuda. Toita kutoita zve30. Ameno kana tira kutopindira. Asi ndamunzwa. Kumunzwa ndamunzwa ende kumapilo ndanzwa kuti unonyasa kurara hope dzakanaka but hey paprice manje. Paprice plus mapuranga acho aya. Haasi kwampota ba. Bozi mapuranga emugreen market ndomaziya. Manje mukabva mandhurisira kudaro manje. Saka madha mema kuti toita sei. Kuzi handi mamakaudzwa kamudhara. Ko chii chiri kuitika? Handina nechendiri kutomboziva kana ka1. Naye mai mwana. Madha. Ko zvakatanga rini zvekutengesa zvinhu zvemumba kudai? Makutosvika pakutotengeserana mubhedha mumba mangu muno. Motengeserana mubhedha. Mubhedha muno mubedroom mangu muno. Iwe unenge uchirudzi. Ona izvezvi zvanoda kuenda kuchikoro. Tinenge tichida chikafu. Unombozvimwa chiti tinorarama nei? Chinguru wakasoenda kumagweja kwako ikoko haudzoki. Unombozvimwa chiti ndinowapei vana. Saka madha muri kuti chikwa. Ina handina kuuya kuti munetsane kana ndauya kuti Alright, ini ndakaenda kuchigweja inini. Handikwanisi here kutaurirwa kunzi baba kune chakadai semuri dzemba inini. Handiti kune zviri kuitika zvakadai tinoda kuti titengese chinhu. But wandosvika ende ndiri kundosvika muno kundosvika muri kutengeserana mubhedha mubedroom muno. Ndazvimbe kutoti kana hora dema wana mukana wekutengeserana mubhedha. Madini kutakura mubhedha motengeserana kunze. Anti uri muno mubhedha. Munhu kusvika ari pamusoro pemubhedha. Aiwa zvemubhedha. Ndandiri kutombomunzwa mudhara. Munoona chii mudhara? Mubhedha wenyu kutoita uritoita. Handizozipa mari kuti
mema unditi mari. Unoita mubhedha wangu, unoita hautadzi kuita but mumba mangu mubedroom mangu inini. Munoti inini? Ndenda kukupa 30. Muyera shumba inini. Saka maida ndara ina ndisuita zvo. Mumba memuyera shumba. Ina nangu. Wangopinda mubedroom kamuno. Ina nangu yakuita noise. Mubedroom kamuno. Bed anda ku Green Market. Zvakangofana se uyu mbedha. Second hand futi. Second hand. Lazima pranga acha haisi kwa mpota ba. Saka ndenda kukupa 30 mother pamari yenyu school fees. Kuti kutengesa mbedha muno saka munhu achida kuona anongoya muno otoona mbedha. Saka kana musurudo wameno handizozime makuda kutite sei. Ndizvizi zvinhu zvamuri kuita vaende chiwanhu chedu chaicho achitauri zvamunoita kuti shwa munopinda mubedroom muri 2 kuti murutengeserana mubedha. Kana saka kana zviri kunetsa buda henyu muende. Murutengeserana mubedha. Muruda mari here mubedroom. Ivo vacho havasi kudaka. Anta havasi kudaka. Mubedroom mangu. Zviri kunetsa buda henyu muende. Mutengeserana mubedha. Saka ndoenda. Ini ndoenda kutoenda hangu kana mati. Mother mozondifonera kana. Alright, ndokufonera ibuda henyu muende mukwashi. Iripo. All right. Zvinhu zviri pamusha panambaka. Kitambira. Munotambira chiiko chemuchada kutambira matadza kutambira kugara bhegi rangu. Shwa kutoita sadaka pamubhedha wangu panapa shwa. Mutengesera mubhedha wakanyatso kunaka kudai so. Taure newe. Dzikamisa hana. Wanga usipo saka wedo ndirarame ne. Wanga usipo iwewe. Unosiya pano ndine vana. Unenge uchida ndirarame nei. Nei kana ndiwo wakazvitarisa. Wana wacho ari kumbochengetwa ndiani? Ari kumbochengeta wana wacho ndiani? Ndatomboita hangu pfungwa yekutengesa mubhedha. Mai mwana ndatomboita hangu pfungwa yekutengesa mubhedha. Hakuna zvinhu zvakadaro. Gayawo kana newewo. Inini nyaya undibata ndeyekuti unotengesa mubhedha, kutengesa mubhedha wangu. Saka wedo nitengese chi? Mubhedha ndewedu tese tiri. Asi hauyi kopinza munhu mumba. Kupinza munhu mumba kuti uye utenga mubhedha kunze. Wedo nitengese chi? Kuti vanoenda kuchikoro. Iwe wanga usipo ngori kumagweja. Wangori kumagweja saka wedo nitengese chi? Wedo nditengese chi? Hazvisi right zvamunoita izvi. Kana dzidzo tsika dzemakadzidziswa kumba kwenyuko akakudzidzisai tsika dzisina hunhu.